Baby wakarukwa zvakanaka this time. Zvakanaka. Zvakanaka zvisingaiti. Thanks. Anti ndowakandirukisa ndozvakati unofarira. Ya, next time ndozvanongoda kuti urukwe chete. Ndaichitofunga kuti ko zvawaiti muchato, ndaichifunga kuti wakazvatoda kuti titire kupi. But kwakanaka ndekupi? Ina hanga uchoose kuinyanga. Ndokuzinga we hama dzakawanda wanda, unongoziva pane dzimwe hama dzisingadi kudarika. Kosi pane pamwe pekuti ishama dzako dziyana tete vavaya ana mai guru aiwa at least tikaenda kure neHarare. Ya, ipapo chokwadi because kuno mwana anonetsa chaiko. Zvinoda kungoenda kure ngokuti unongoendawo nevamwe vanhu vashoma. Ndandichifunga kuti uchandihambira. Ako zvatarwa namadhama zvese zviye zvingori bhoya. Ndazviona. Kana wakatoti kupi totoenda ikoko because hapana. Alright. Asaka ndinyatsoplana kure chaiko, ndinyatsomeka sure kuti kure. Hapana zvakuzotaura kana kuLondon kazi. Aiwa, ndabve ndadare. Ko sister yako yakazoita sei? Baby yakabva ita miscarriage manje ine wani. Ndiye angari mwana wekutanga. Angari wechi2. Oh. Saka yoda wangani. 4. Iwe 4 nobuda imkanwe. It's too much shamwari 2 bo. Tengesa anonetsa. Anoita sei? Anoita zvokutengesa. Ava vane vachitopfuro zvava. Kana usina mari vanonzwisisa vayo. Vanonetsa handidi kutaura navo. Nai baby ungabvobvoita zvekudarira. Sure. Taura naye iwe. Don't worry, gentore naye avambonetsa. Vakangoti handina. Vanoramba vachidzoka ndo zvavanondibvira. Vanoda kungoudzwa chokwadi kana usina huna kana uinacho unongotenga. Tine zvese izvi. Noswera sei ku sister? Maiyo hapana anomboafarira. Maiyo ayo haka. Munomwira-mwirawo ka. Tinozotenga mangwana kana makaita. Musazvinetse. Mune chii futi? Tine zvese. Aiwa, musazvinetse tichazotenga kana mwedzi wapera. Alright. Ko blazi mukoma hapo? Hapo. Wow. Iwe. Ausiriyo here? Mamuziva. Iwe. Kushi baba. Uri sei? Handiwe kanomupano. Ini nditengera mwana zvinonaka zvese izvi. Saka waita mari zveiwe. Toita mari tochingowasila unongoziva. Ndokwaanotenga madomasi kwamuri. Madomasi enyu handikwawo zvisingaiti. Chinotengesa zvinhu zvakanaka. Tichiri nawo. Ndozvandochidira. But blast makazoti chiko iwe. Kamwari. Kumari yangu mdara gore mdara mari last year. Mpana mari inobvunziwa pazere vanhu. Aiwa. Vanhu vama kuti vazere ndevapi? Ubvunze pane vanhu. Aiwa mdara gore 1 year 9 sister. Mari last year. Handisi kutombochiziva. Yati taure mpano. Chi? Yati taure. Ndinyadziza shwa mungava makwereti last year. Wapana wangu waida kungonzi wakanyanya pa wana. Nyanya kuita sei? Pana pasha. Ningochita sei? Kuyo mpana. Waso wangu zvanje. But ndara mune mafani. Mafani ze. Ndotengera mwana ndara zvikuzva. Saka udorinzika umutengera yani. Ungete gore mari last year mdara. Mfano. Kumba kwanga ukuzive mari last year kitase. Wangu ndakutojamuka manje. Ndoziyana. Ndakutojamuka. Udonziyana. Bata maki. Bata maki. Zvaita sei? Pana unoonera. Zvaita maki yanga. Zvaita sei nemuri mari ipo. Nai baby, imari yaukambokwereta. 40 US. 40 US here. 40 sha. 40 chii? 40 US. Bondi. Ndipe maki yangu mbane. Ndipe maki yangu. Aiwa, mirai ndikupe mari yenyu. Mirai ndikupe. Kandipe maki. Mirai ndikupe mari yake. Saka anotorere maki yangu. Mirai ndikupe mari yake.
Iwe unomboitire chikwereti. Unoite chikwereti che40 bond che last year shua zera rako. rako. Vanhu vanonyepa, vanonga chingoda kungonzwa kanyanya. Haiwa hapana kunyanya kwauri kutaura kana wakakwereta ukakwereta. Nai. Kunopedzerana ukaite 40 bond. Last year. 40 bond 20 cents. Pena kakutengera futi zvimadomasi zvako. Madomasi akanenge ari madomasi kwawo but maita basa rekutora chikwereti ndochicho. Aiwa apa masimbisa apa. Ndisina shamwari ni. Kwauri kuti unondivhunza. Hai baba. Getawe. Ndisachikari bokisa koma musoro bemota. Yo ndajairira mawex. Baba. Unoita zvikwereti zvema40 bond mumaraini muno mushosho. Vanhu vanonyepa. Kunyepa chide achinyepa udi kuti usamupe mari. Unoza kana mari yekuroora inozobudera apa. Aiwa usati aiwa inobuda ere mari yekuroora. Aiwa haungaiti chikwereti chemadomasi mari yekuroora inozobuda ere tikati tikuda 10k inobuda ere panapa. Kana zvemuchato zvataitaura zvekutungana kwembudzika. Aiwa kwete kutungana. Kana uchitsvaga mari ungatadza kutsvaga 40 bond. Chinetsana nawo. Zvekuita sei? Angatone mari yangu, angatone mari yangu. Wadi kuti iwe ndione mari yangu, wadi kubuda pachena. Ndatozozvifunga enda. Saka ndasifana kutomupa mari iyo. Iwo ngochizombire, ngochimumbire mari. Timuteere, unoti ari kurere, timuteere. Ari kupi handi? Timuteere. Handi, ari kupi? Nyara wazvinzwa. Iwo ngochimumbire. Wadi kuti usamupe. Wangwaine chikwereti wangwaine chikwereti. Chingobvuma chete ungoti aiwa ndandine chikwereti. Aiwa kudi wangwainacho. Ngochimumbire mari. Usade kundiita saskama nditi. Ende wandinyadzisa. Ungaite chikwereti che40 bond. 20 cents. 20 cents ka 40 bond. Aiwa wandinyadzisa. Shosho tichitofamba takadaidai tizvo tine varume vedu vanenge vaine vakomana vedu vanenge vaine zvikwereti mumaraino. Dzora unhu wako shamwari. Ita munhu kwai unoda kuirana nenika. Ita munhu kwai. Aiwa haunditi ibva apa. Kana unoda kuirana nenika siyana nezvikwereti. Unodi unotenga kwana TM kusingakwereteswa. Wamboona kwa TM kuchikwereteswa. Unoda zvemusika zvemushikashika ndo zvaunoda zvemusika izvozvo zvotunotora chikwereti ozotinetsesa. Eno maki anga aenda wangochaita sei wangochisumudzere. Uda unovharirwa unganovharirwe kujeri 40 bond. Zvinonyadzisa zvinovumbura zvinodzimba ngoni zvinokumbura zvinonyadzisa zvinovumbura.